Ndonzi David Panganai, ndini mutauriri we Citizens Coalition for Change Manicaland muno munotungamirwa naAdvocate Nelson Chamisa. Kutarisika kwazvo ini ndavhota, ndiri kuona seprocess yatanga zvakanaka. Ndaonawo maballots ari kuratidza kuti anenge akangoita zviri uniform. Zviri kuradzika kuti pari zvino izvi vanhu vari kupinda vari kutorwa vatatu hatisi kuona chiri kuratidza kuti pane chingangodai chakakanganisika. Tinofungidzira, tinoshuvira kuti dai process ikadaro kusvikira painoperera. Tinofunga kuti zvinenge zviri kuratidza kufamba zvakanaka paMeikles Park patavhotera. Kiu iri kukura zvishoma neshoma asi inenge iri kubatwa zvakanaka nevari kuvhotesa.